Thanks to Tshabangu, the controversial interim Secretary General of the Citizen Coalition for Change, CCC, has strongly dismissed rumors regarding his health. Sana mashoko tinosenzo Tshabangu ubatikira uye achidhisimisa nawo adzikurwara kwake ndokupa subscribe like turn the bell icon. Timina zimanyora chiti the speculation about Tshabangu's health has prompted widespread curiosity about his well-being. In an exclusive response to ZimEye.com, the senator set the record straight, assuming the public that he is in good health. Last week, ZimEye reached out to Tshabangu to seek clarity on his condition amid growing concerns about his health. Greetings, Senator Tshabangu. How are you feeling? The nation is keen to know if you are well now. Kind regards. In his reply, Tshabangu directly addressed the speculation saying, "Thank you, I'm alive and kicking, Mr. Chikanza." This brief but emphatic response was a clear message to his critics and the public that he is in good health and fully capable to continue his public work. Though mashoko anouya achiafemewa nasenzo Tshabangu achiti aiwa he is doing well, aiwa my health challenges aifesa, aiwa he has recovered. Panapa tinoona kuti kunyarara kwanya kuita anoona kuti achiri mustate yekumbodecide kana yekumbofunga here nokuda kwokuti munhu kana uchimbopoisoniwa awa ukakuta kuenda kuna mupfiga nebwe awa unombodzikama. Tichiona senzo Tshabangu pana chikanza vanonombonodzifambira unonzwa achiti aiwa is doing well. Ndiye anozikanwa kuti iri good malegislators eCitizen Coalition for Change akanga aiswa nevanhu. Kutidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndakume section medu mutidze mafungiro enyu, musaona subscribe or like, turn on the bell icon.